vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 27 years ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu because pane imwe confession iyo yandanzwa. Handisi munhu uya anofarira social media sterek, but pandanzwa imwe confession yamaverenga nechirungu ndabva ndanzwa hana yangu ichirova, because pane umwe murume uyo wandakatanga kudanana naye. Murume uyu pandakatanga kudanana naye ndainge ndichangobvawo mukuita course yebleaching, because inini bleaching yangu yandakaita ndakatanga ndichashandisa macreams kuzosvika ndichizosangana noumwe muSouth African. So muSouth African uyu ndakatosangana naye kune imwe club uko kwandaiwanzokuenda kunonwira kana kuri kuti ndinenge ndichida kutaimira kuti ndinge ndichizokechwa nembinga vanhu vane mari dzavo. So takati tiri ikoko ndokubva tatanga kutaura paya. It was just a normal regular conversation that we were having. So ndakabva ndazomuudza kuti I was having an issue yekuti even though I was using my creams and ndakatarisa skin yake ndichiti iwewo skin yako yakanyatsokuita kutsetseka and you are really glowing, what are you using? Ndokubva ndatomurakidza zvikunwe zvangu ndikati you can see kuti zvikunwe ndozviri kuramba kuti ndinge ndichinyatsokuzvibleacha, but all over you can see kuti zvese zvitoripo. Zvekare nekumagadziko uku ndokwainge kuchiramba kunyatsokubleachika, kwaingoramba kwakaita black. So takabva tazotanga kutaura paya, akabva ati iye ainge achida kuzondiconnecta nevamwe doctor. So doctor ava ndakazoenda ndokubva vazotanga kundibaya ma-injections awo ainge achazoita kuti skin yangu inge ichizongoita yellow bone kubva kunzara dzekutsoka kwangu kusvika mumusoro mangu. I am like 100% yellow bone. So after that ndopandakabva ndazoenda manje ndikabva ndavawo Instagram. Even the date that I joined Instagram, that was the date when I saw kuti yeah, now I am truly a yellow bone. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichitanga kuzvimaketawo paInstagram. So when I was on Instagram, I still remember kuti nemusikana uyu takabva tazoenda somewhere else uko kwaainge achida kundiratidza, kwaainge achiti kuno umwe mukadzi uyo anopa zvekare mapirits ekuti macurves ako anokura. I spoke with that woman, saka takabva tazotorwa mapicture, me and this South African woman. He ane mamwe macurves but ake ndeaya natural. She did not use any medication, but inini ndakabva ndazoshandisa medication. So ndakati ndoposta mapictures aya ndopandakabva ndazongoona kuti painge paine umwe murume uyo akabva azondisendera DM akabva ati ainge anakirwa neni zvekutodaro. So I ignored this guy thinking kuti he was just a regular guy on Instagram anenge achida kungokupedzera nguva. I ignored him for about a year. Then after that year pane pandakazotanga manje kuposta futi mapictures angu. Now ndainge ndanyatso kudevelopa the full figure yandiinayo. So ndakazoti ndazviposta paya ndakanyatso kuenda kuphotoshoot and I took like my 4K pictures. Ndokubva ndazotanga kuposta mapictures aya aiwa vanhu vakabva vaita kuburuka vachibva kumaterraces including that guy. So this guy, he then said to me, you can see kuti now it's almost exactly a year that I have been following you and you have been ignoring me. We then spoke paya ndokubva ndazomupa ma contacts angu and the guy never responded, but akabva azongopressa rimwe link that led him straight to my Facebook profile. Ndokubva azotanga futi kutaura neni kuFacebook kuya. We kept on talking until azouya manje kuWhatsApp. When he came to WhatsApp, ainge achinyanya kuda, ainge achiti ndikuda kumboti tinge tichimboita ma-video chats. And initially this guy, he was telling me that he is married but he is not happy in his marriage, so he wanted to be with someone who was like me, who had the skin of a goddess. Ndikabva ndati aiwaka ndokwedu, for a price I can be there to comfort you. So zvandaiwanzokuita ndezvekuti taiwanzokuenda paZoom, then we would have our chats ikoko kuZoom kana kuti paWhatsApp. Then aibva azongonditi can you just dress inappropriate so that ndinge ndichinyatsokuona. So ndaiwanzokungopfeka maybe
a night dress rinenge riri see through ndichingoita ndichingomurakidza but not everything, until this guy told me kuti he had an emergency trip and ainge achida kuti ange achienda kuDubai, and the wife initially had refused. Akava ati unoda here kuenda neni kuDubai, and I was like, hell yes, I do want to go to Dubai, but manje passport yangu yainge ine departure, so I quickly had to return back to Zim ndokubva ndarova U10 ndikabva ndadzoka futi kuSouth Africa, and now my passport was okay. Then the guy, I met up with him. The first time that we met, everything was like cool because I saw that this guy is really a cool guy. Then we stayed at this other hotel Mujobek Munom. Then I waited for the flight dates. Iye ainge achingoya achingondona ndiriko ku hotel, and I was used to this life yekuti unochengetwa mu hotel nembinga ichingoya kuzokuona. Sometimes the guy can only come once a week, but this is the life that I chose. Life yepamusoro like unenge utori prostitute but usiri prostitute riya rinotengesa mu street, but aya avanoti my high end prostitutes. So I am that kind of a woman. So the guy would come and see me and return back to his wife. The date rekuti tinge tichiflyer came, and me and this guy takabva tazoenda ku Dubai. When we went to Dubai, unfortunately this guy, he ended up dumping me, but takazodzokerana when we were supposed to come back kuno ku South Africa. But when I come to think of it, it was all about his game plan, because tiriko ikoko ku Dubai I ended up manje ndava kurara nevamwe varume. I ended up sleeping with 9 more men vatakasangana navo ikoko ku Dubai, because this guy akangokaruka atsamwa ndokubva atongo nyangarika, and when I tried to contact him I could not even contact him, and I was stuck mu hotel muyamia. Zviya zvekuti kana waenda ku Dubai unofamba shopping uchiita say it never happened to me. Ndainge ndingori mu hotel Dubai, ndaingoionera ndiri pa balcony pangu, and I never got the chance to get out. Then there were some guys that started coming and knocking on my door, and when I would open up for them, then for a price ndaiva ndazoita bonde navo. This guy, he just came mazuva edu ekuti tinge tichizodzoka kuno ku South Africa paainge aswedera. The guy then came drunk and he said that he was sorry, he had gone on a partying spree. Ndakarwadziwa ndikachema, and I saw kuti this was like his true colors, but little did I know kuti there was so much more to this true colors that I thought kuti I now had seen in him. Takazoti tauya kunoku ndakaona inonzi ndondo, ndakachiona, and ndakatomboita nguva yekuti ndakaramwa izvi zveuslay queen, but nekudawo kwekuti ndo upenyu hwandatongojaira, I can't even work because even my nails, nzara dzangu dzandinoisa, they won't even allow me to do any kind of house chore. So I just wait for these guys that come and treat me really nicely. This guy, when I was still with him, he broke me down. There was this other day after he had stopped communicating with me for about 3 months, ndopa akabva azongokaruka andifonera akabva ati he was going to come and pick me up. Ndikabva ndati it is fine, ndokubva azouya akabva andipika up. Then he started driving around. I asked him where exactly did he want to take me. Ainge achida kuti tiende ku hotel here, where exactly were we going to? But the guy never told me kuti ainge achida kuti tinge tichienda kupi. So akabva azopfura nepane imwe service station akabva ati he just wanted to buy some Red Bulls. Ndokubva ndachoburukawo paya, and I accompanied him. Akabva atenga ma Red Bulls achiti this was going to give him some stamina since tainge tava kuda kuti tinge tichienda kunoita mutambo wedu. So after tatenga ma Red Bulls aya akabva azoti ndiperekedze ku toilet. So ndakabva ndazomuperekedza ku toilet. Since it was like really late, somewhere kuma 10 p.m, we never even, since it was really late kwainge kusitomborina vanhu. Since it was really late, somewhere kuma 10 p.m, mainge musitomborina vanhu mu toilet. Takati tirimo mu toilet imomo ndokubva azoti
ainge afunga, ainge achida kuti tinge tichimboexperimenta, tinge tichimbosika bonde mutoilet imomo pagarage pacho patainge tiri. Ndikabva ndati it is fine. Munongozivawo munhu kana achikubhadhara zvimwe zvinhu hauzongoiti zvinharo, ende varume vane mari dzavo, ameno vane kamwe kabehavior kaya kekungokucontrola. So I then just agreed, ndokubva tatanga kuita bonde, but takati tichita bonde paya ndopaakabva azonditi ndinge ndichipfugama. So even when I heard that story, ndabva ndanzwa hana yangu ichirova, because this guy, the way that he told me to kneel down, it was as if I was not even a human being. Akabva anditi pfugama, ndakabva ndazopfugama. This guy akabva azotanga manje kuti ndikuda kuti unge uchindiyamwa sikarudzi yangu, ndikabva ndaita sekudaro, but ndakati ndiri pakati pekumuyamwa kudaro ndokubva amboti chimira, but ndakati ndichiti ndakapfugama kudaro ndokubva azotanga kurasa mvura, achindirasira mvura yake kufesi kwangu, ende ainge achitoti zvainge zvichimunakidza. Ndakarwadziwa ndichitanga kufunga kuti nerunako rwandinarwo, this man, he has done this thing to me, kundiita sekunge ndisitombori kana munhu zvachose. But anyway, ndo zvandakaitwa naye murume uyu. From there on ndopaakabva azongotanga kundibata rafu, ende dzimwe nguva aitombondithreatena because taiti tiri tose. So kana akanditi ita chakati, ndaiti kana ndikaramba, then iye aibva azoti manje ndinokurova nepfuti, because at all the times mumotikari make aigara aine pfuti. So zvimwe zvezvinhu zvaaindimanikidza kuti ndinge ndichiita, sometimes aikwanisa kuya aine zvimwe zvimatambo obva ati I want to chain you to the bed, then tobva tatanga kufadzana ndakakusungirira pamubhedha. So this scared me a lot. Ndichitanga kufunga kuti munhu uyu ane imwe behavior yekuti ainyatsokunzwisisika, ende ndaibva ndati saka munhu iyeyuyu kana akandisungirira pamubhedha, because ainge achiti ndinokusungirira makumbo zvekare nemaoko ako, then what will happen kana munhu uyu akabva azoti maybe he wants to kill me, I won't be able to rescue myself. So ndaiti ndikaramba obva azondivhundutsira. Then he used to have this other lash, like a dog lash, but that one it was made for human beings. Saka aibva azondiklipa nelash iyoyo muhuro mangu, obva anditi ainge achida kuti ndinge ndichifamba around on all fours ndichita sekunge ndiri imbwa, ende kunyangwe paya paanenge achisika bonde anenge akakuisa that lash, ende anenge akakudhonza kudai zvokuti zvinosvika pakurwadza, apa iye anenge ari kumashure kwako. This is what this guy used to do to me, but ndakazosvikawo pakubreak up with this guy after ndazotanga kudanana manje neumwe zvekare muSouth African, but muSouth African uyu he was quite old. He was an old man. Ainge asina basa nezvakawanda. Most of the times ndaizototi paya kana tichiita zvatinenge tichiita nditori pamusoro ndaibva ndatoona kutoti sekuru ava vanenge vatofa zvavo nehope. So I stayed with that guy until he passed away. Now I am dating another guy ane mari dzake zvekare, but he is a much younger guy, but he is married. Akatongozvarirwawo mumhuri ine mari. Inini I am one amongst his many girlfriends, but I don't mind because each and every month mari yaanondipa, not even counting some of the extra things that he does for me, imari yekutoti varume vazhinji havakwanise kutomboibata mari iyoyo in 1 month. This is the life that I am living muno South Africa. I have never been married. I think kuti maybe ndakatongogara ndakanganisika kubvawo mukukura kwangu. So what happened was like this. My father and my dad, they really had like a very big fight, and baba, he just went away. Ndikabva ndazosara ndichichengetwa namama. Unfortunately my mom then passed away. Mama vakazoti vashaika, ndopa ndakabva ndazotorwa, mufunge zvenyu, ndikabva ndazotanga kuchengetwa negirlfriend yababa vangu. Mukadzi uyu ainge ari muColored. So I just grew up in a colored community. So I grew up in a colored community. Maybe izvozvo ndo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichida kuti skin yangu inge ichita kunge muColored, because I grew up only amongst your coloreds. So ndini ndega ndainge ndingori a black girl amongst my many colored friends. So I don't know
maybe this is the issue that I am suffering from, whereby I am trying to deny the person that I am, and the bitterness that I have for my own father for dumping and leaving me. This is my own confession, Mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Naimi zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndo zvandakaitwa nembinga iyi, ndo zvandakaitwa nembinga iyi. Ndo mbinga dzenyu dzamunodaka idzi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Ndakati ndichatanga kugarawo muno muSouth Africa. Ndakabva ndatanga kugara pamba pamwe painge pachitonzi ndo painge pakachipa, but dambudziko rakazoitika pamba apa nderekuti vana vepo avo vainge vakasungwa vakabva vazobuda mujeri. So vana ava vainge vatori magangsters. Vana ava manje vakabva vazongotanga kungonditorera maadvantages, dzimwe nguva vaitonditorera mari yangu. Ende zvakazoitika ndezvekuti ndakazongojoinanawo navo vana ava. But nyaya yandiri kuda kukuudzai inyaya yakaitika nekuda kwangu inini. So zvakaitika mulocation imomo ndezvekudai so. Pano umwe muchinda uyo ainge abva mukutenga motikari yake. So akati atenga motikari yake, then vana vaya vakabva vazotaura neni, vakabva vanditi, iwewe since uri muZimbabwean tikuda kuti unge uchienda kunotaura nemuZimbabwean uyu, sezvo mose muchibva kunyika imwe chete anobva akutrusta, ende wobva wamuudza kuti uri kuda kuhaya motikari yake, but munzvimbo macho mauchamukumbira kuti ange achizokuendesa munenge makaita kachisango. Isusu tinenge tichimutevera zvekare, panenge paine vamwe vedu avo vanenge vakatomumirira kumberi. Mukoma ndakabva ndabvuma paya, ndikabva ndazovimbiswa mari yandakanzi motikari iyi kana ikabiwa mushure mekunge yazotengesewa ndinokwanisa kuzopiwawo yangu kati. So inini sezvo ndainge ndava kuzivikanwa mucommunity imomo kuti ndainge ndava kuita zvekutengesa mbanje, ndakabva ndaenda kwaari ndikabva ndati ndiri kukumbirawo kuti ndinge ndichihaya motikari yako because ndine zvinhu zvangu zvandiri kuda kuenda hodha, ende ndaizivikanwa zvekare nekuti ndaipota ndichinohodha mumaprice. Akabva ati painge pasitombori problem. Ndikabva ndamuudza kuti asi zvinhu zvandainge ndichida kuenda kunotora zvainge zvichipisa already, aitoziva kuti dzainge dziri mbanje. Ndikati zvainge zvisingaite kuti tinge tichizoenda ikoko ari masikati. Akati nguvai, ndikati at least tikasimuka kuno kulocation kuma past 6 to 7, then kuma price taizosvikawo maybe around kuma to 8. Saka at least nguva dzacho dzinenge dziri bo, kunenge kwasviba, hakuna anozotiona ndichitora stock yangu. Akabva ati aiwa pari bo. Akabva azondiudza mari yaainge achida. Ndikabva ndauya ndikabva ndataura nevana valandlord. Vainge vaine imwe motikari iyo yainge ichitevera iri kumashure kwedu, but inini ndini ndainge ndichitaura navo paWhatsApp. Iye aitofungidzira kuti nditongoriwo busy nefoni ndichitongotaurawo nevamwe vanhu, but ndainge ndichitocommunicate nevanhu avo vakazomubira motikari yake. Takazoti tasvika kumaprice kuya ndokubva ndatonyepedzera kuenda pane imwe komboni. Takati tava munzira manje tiri mune chimwe chidust road, ndo patakazongokaruka imwe motikari yati overtaker. Motikari iyi yakati yati overtaker ndokubva yazoti bloka. Varume vainge vari mumotikari vakabva vatoburuka mumotikari muyamiya vakatobata pfuti. Iye akabva atonzi burukai, ndokubva taburutswa mumotikari muyamiya. Sezvo rainge riri dhiri ratainge taronga, zvainge zvisingaite kuti vange vachitisiyako kumaprice. Takabva tazogariswa kuback seat, but tainge takanongedzerwa pfuti zvezvefake. Motikari ndokutoenda kwayakatoita, because takati tava kuda kunosvika kudhuze nekulocation kwatainge tichigara. Varume vaya vakabva vazotiti burukai mushure mekunge vamisa motikari. Ndokubva tatoburuka mumotikari, ndokubva tazotanga kufamba tichienda kulocation kwandainge ndichigara at that time. Murume uyu tiri munzira tichifamba ainge achingochema non-stop, achingochema achingoti motikari yangu yatobiwa.
ende motikari iyi haina kana kutombogara yakarikavhiwa. Motikari iyoyo yakazoti yatengesewa. Ndakazongoona mwana walandlord umwe musi akauya akabata 5,000 rands akabva ati kati yako iyi. So after zvimazuva mwana walandlord akazouya akabata 5,000 rands akabva anditi kati yako iyi. Ndokubva ndatora mari iyaya, ndo mari yandakatoshandisa ndikatodzokawo kuZim ndikabva ndatoitawo chiprovisional changu. From there on ndikazodzoka ndikazotoitawo license rangu. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndakabva ndatobudamo muprovince imomo, pari zvino ndinotogara kune imwe province. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvamakaita hutsinye nai mukoma, shuwa mungasarudza kubitreya hama yenyu, hama yekumusha moibitreya nenzira dzakadaro. Asi ndo meseji yavo yavakanditumidzira mukoma vedu ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana uinewo madhiri ako awakatsikisawo muno muSouth Africa, please come and tell me your own side of the story.